Chamisa oye! Gantile mlobe gantile! Gantile mlobe gantile! Ah, big force. Yawe ya mtanda yo president chaipu. Let me take this opportunity to welcome our President Advocate Nelson Chamisa, the President in waiting of the new Great Zimbabwe. Chamisa oye! Mike. Salibonani, Big Force, Salibonani. Pamsoroi, Big Force. Chokutanga. Doda kutanga no kukutendai. Kukutendai nerudo rwa maratidza. Tanonoka kusvika pano. Tiregerere iwo. Ndanga ndiri pakati pewange. Rodi yakashata zvokurevesa. Sezvamunoziva, hurumende hapana munhu. Saka ndiregerereiwo, handina kumbofunga kuti zvingasvika pakudaro. Asi ndinokutendai nokuti maratidza rudo. Ngiyabonga kakulu, ngibonile kuti hayi ulethando olukhulu legalakatha. Ngiyalibonga kakulu, ngiyalibonga, ngiyalithanda Victoria Force emuhle. Let me start by acknowledging the leadership here present. Our citizens champions. Vela ezindaweni ezithile. I'm not going to take too much of your time
course, we don't have enough time. But to say Victoria Falls, are you ready for change? Are you ready for change? I've been to all the four corners of the country. I've discovered one thing. Wherever you go, it doesn't matter which tribe, which region, which province, which district. Vonke vayati kangene ujaha kangene. Opinere mkomana. I was in Wange just a couple of hours ago. Banga wachitaura kune nambi ya ikoko. Shikanzi nganginwe mbisana. Nesuru ndangandiri kupinga. Ndiri pakati panongonya ya pinga. Ndiri koko wanga wachinganjile murombe. Kureva kuti nyika yose zasungwa kudenga, zasungwa pasi, uchida usingani munangaka, ukomanaru kupinda chete, nyika yakunonaka, nyika yakunirwa uchi, nomirere Big Falls. Saka, munozizia kuti tasarirwa less than 12 days to a new great Zimbabwe. Vamwe vari kutya kuti 2018 takamborohwa nezveusiku, hati pamwe here nezvituhwani. Rwendo rwuno takamurongera kugona gudo uri mamhiripiri. Takataura tikati chidembo tamba muswa takabata. Takataura tikati rwendo rwuno hatisi kuzopfuma zvechitsotsi. Saka takatarisa tiri kupenengura nzira dzose. Musi weMonday tinoda kufinaliza nyaya yekuti voters roll ichashandiswa ndo yatiri kuwirirana tose. Toda kuwirirana mapolling stations nokuti takaona kuti kune dzimwe nzvimbo kunongomuka zvidhoma zvemapolling stations. Zvisingazikanwi ikoko ndokwaunonzwa chinzi ZANU-PF yabudirira. Toda kugadzirisa rwendo rwuno ndakati mukoma wangu posi harwirwi 2018 wakanditsotsa. Asi rwendo rwuno yafamba kamwe haitewe tinopedzerana. Rwendo rwuno takasunga wanisunga tase. Opinare mkomana. Kangene ujaha. Kanjile murombe. Vamwe vari kuona musoro wa Goliath. Vakuona uniform yakapfekwa naGoliath. Vakunzwa mashoko aGoliath achiti mufana ungatiitei. Vachitarisa muturo vasingazvione muturo wandakapiwa nedenga. Vasingazive kuti hapana zvaungaita wenyasha iwewe hasha, chero ukaita hasha wenyasha haumubati. Apa takapinda gore rino 2023 takapinda chete. Opinda remkomana. Saka vazhinji pavari kuona Goliath, indiri kuona customer. Vazhinji pamuri kuona giant, indiri kuona customer. Tinotenda vamugabe vakandisira customer rinonakidza kurova. Opinda remkomana. Kangene ujaha. False way. Matitira zvakanaka kuya neuwandu hwakadai. Zvirwere maoko, thank you very much. Most importantly,
I want to thank you for your loyalty to the change cause. Kuna 2018, makati votera zvine mutsindo. Muna 2018, makati pa member of parliament. Muna 2018, makati pa councillors. Because of that, munoramba makamira nesu pa by-elections, makamira nesu. I want to salute your courage. I want to salute your support. But ndichikuudzai kuti along the way, takadzidzawo zvakawanda. Kunoku kune mamwe makansela ekuti avoterwa akanobatwa nemweya weZANU-PF. Munoziva dhimoni reZANU rinotenderera mweya wenzvimbo. Wakabata mamwe makansela. We apologize for such people. But be that as it may, we are learning along the way. Ndosaka tadzoka now. Tichitiri kukumbira the final shot. The final shot yakuti mutipewo shanduko munyika yeZimbabwe. Sifuni nguquko elizwe leZimbabwe. Uzatinika amandla yini? Uzatisapota yini? Uzasapota ujahini? Uzafotela itriple C yini? Wapindare mkomana? But why should we have change in Zimbabwe? 5 priorities. Number 1, I've already told you that our biggest problem is that instead of having a leader, we have a ruler. People elect a leader, but they ended up with a ruler. The current man who is there, boss, that is a ruler. But Zimbabweans do not need a ruler. Zimbabweans need a leader. And I'm saying in terms of leadership and governance, the first thing we must do is to restore the foundational issues of governance. Tinofana kugadzira chiko munyika. Ngatidzidze kune nyika dzakangwara. Tarisai kuna naAmerica. Vakaziva kuti anotsvetwa pafoundation ndiMwari. God first pamari yavo. God first pa-constitution yavo. God first ma-founding fathers avo. Ndosaka mchiona America ichiramba yakamira because vakanzwisisa kuita contract naye. Equally muZimbabwe ndauya kuzokutaurirai kuti nokumbira kuti muve ne-understanding yokuti we must align to God the Maker. Kana mune mtungamiri anotya Mwari anotya vanhu vaMwari. Kana mune mtungamiri anotya Mwari haabiri nyika semabirwo ari kuitwa. Kana mune mtungamiri anotya Mwari haabi zvokuba kunobuda mumapepa aujezira nokuba kubuda kuenda pasi rose. Gold mafia, platinum mafia, lithium mafia, drug mafia, chrome mafia, fuel mafia. Aiwa ngapi nemukomana ndizanei. Maoko amunoona handina ropa randakambobata kana kudeura. Maoko amunoona handina mari yandakamboba, mari yenyika. Maoko amunoona handina kuba nyika ini. Ndakanga ndiri minista wenyu ndokubva tadira nyika shuga. Vanhu mukaita barika remasimukadzi, vanhu mukaita mafoni mudzimba, vanhu vakatanga kuguguliwa, foni ikange iri pese pese. Apo ungari muchato wedhongi nebere, ZANU neFDC alliance, kuzoti mukomana apinda ane yelo, ane chigunwe chinotekenya uchi, unorohwa nembovha yemufaro, unorohwa mangwanani nerugare, unorohwa nemabasa nyika yanaka. Obidare mukomana. Leadership. Leadership. Restoration of good governance. Kuitira kuti nyika ive neutungamiri chaiwo. Muhurumende medu hatiri maminista anogona ukaona muzukuru asina basa, minister of water. Ukaona sekuru asina basa, minister of photosynthesis. We are only going to have 15 ministries
lean and mean cabinet. And are we a minister can also deliver? Are we a minister of finance can pass mari munyika? A minister must provide and deliver. Those are Christiana never ripa. Ukapunza waripa kutisumiza maoko akachena ere unotaka kubata mromo kuti zvakabata zvikuru mubvunzei kuti kwawakabva wakachena ere mubvunzei kuti unogona kutungamirira nyika ere mubvunzei kuti kumatebhelele nyaya yekuguraundi yakafamba sei haungaigadzirisi nokuti ndiwo wakaitanga inogadziriswa nemukomana asi machakabata. Leadership, a lean and mean government. Tiri papo isuta kudakunza urumende munwese. A government for a president for MPs for wealth for nyaya yokuti zvinhu zvose zvinoitwa Harare bodo. Kuti kana uchida passport Harare, uchida national ID, uchida university, uchida kana kuti ndibonakirwawo ukati haiwa ndafunga kuti pamwe nezvinhu zvambofamba ndoda kuwana chipatara kana ndarwara zokurwara zviya kunotsvaga kuroora aiwa. We want devolution, devolving power, devolving services of government, devolving authority. Tova nenzvimbo dzose nematunhu ose achisumudzirwa kuti aende kumberi. And our government will not have my province. Zviya zvokuti Mashonaland, Matebeleland. We will respect our tribes, we will respect our cultures and traditions, but we are not going to be tribalized in the nomenclature of our provinces. Toda kupisa ma province akaiswa nevarungu, toisa ma regions, northern region, southern region, western region, central region, eastern region. Tapeza! Tokanzira tiri papo, urumende ingaindi mu Harare. Harare can be the commercial capital, but we must have an administrative capital, the seat of government, a central city in central region. Kunova kugweru, ndokune maoffice eparliament, maoffice apresident, international airport inosvikira madiplomats, kuti zvinhu zvifambe, we must devolve. Kuno kuVic Falls, you are going to be the tourism capital. Vanhu vanoziva kuti kana vachida kunonakirwa, kuti ushaye kuti uri kunakirwa pai, enda kuVic Falls, kune mfambo pese pese. Wapinda nemukomana? Vic Falls munogona ndakuenda mapedza. Thank you so much. Ndakuenda. In our government, we want to make sure that local regions benefit from their local resources. Kuno near the mighty Zambezi Valley. Toda kuti Zambezi yose inofana kutenwa into a region of tourism and also making sure kuti nema cuisine emuZimbabwe. Vanhu vakauya kuno vanenge vachirohwa nemufaro uchikuruza kubva Zambezi kusvika wanobuda Ngale. Uchingwa mufaro chete, marestaurant Ngale, mufaro Ngale. Vanhu vachipinzwa mabasa local. Izvi zvinoitwa chete mune mutungamiri akarongeka. Binga tourism region. Toita ana Binga ana just like kuna America inonzi Camp David. Ndokunosanganisira president nemamwe mapresident ekune dzimwe nyika. Ndokunoitwa ma-retreat government. Tichimeka sure taisa ma-resorts in these zones. Kuitira kuti we turn the whole region into a tourism region. Opindara mkomana? Togadzira ipapo nyaya migwagwa
isu hatite maroads in our new government tete anozi motorway. Unofana kuti kana uri murodi ukabuda watsumwaira unoramba uri murodi. Ukanga wabuda futi unoramba 4 malenzi achinda kuguruwayo 4 achiuya kuno. Ndozvakanisa kune mutungamirira aripo. Aiwaka vamwe vanoti kwamunji murombe uri kuti kana kuti mujaha uri kuti paSouth Africa they've done it. They've motorways handizve M6 M5 maroad agadzirwa. Chinotanga kugadzirwa musati magadzira maroad ihurumende. Manga akwesvi kumakumba anokweshwa mumusoro. Saka gadzirai kumusoro ndo kune manga. Ndauya ndisina manga kadeyadeya ane ndoro chena. Ndisarudzei ivo vedu muchaite mukomana. Ikaeni ipape zvakanaka. Mupindare mukomana. Mupindare mukomana. Ndakaseka nesuro. Ndanzwa mukoma Mnangagwa naChiwenga vaunganidza vanhu muHarare. Zvikanzi taunza vanhu muno apa vari kunza mabhazi 500 mamwe angabva kuno. Ndikati munodetsereiko vabereki? Indaa uchida kuita inonzi mobile rally. Nokuti unofamba nevanhu vamwe chete uri navo mungai, unavo mucholocho, unavo mulinima. Iwe mani, siyana nazvo. Hatidi kuti vabereki vanetswe. Vanhu havasi kuda chikeni dzako, vanoda kudya nyika yavo ichinakidza nehuku kumakwavo. Ndosaka tikutendai. Pano hatina chatauya nacho. Tangouya kuzokupai mashoko enyika itsva iri kuuya. Saka panyaya yegovernance nenyaya yegovernment muhurumende hatisi kuzoita madeputy ministers. Deputy ministers akati no, kana tine maminista akakwana lean and mean government, no deputy ministers. But also toda kuti maminista edu abve kumaregions ese so that we have all the regions represented. But also toda kudhila nenyaya maMP pagovernance apo. MaMP nemakansela toda kudzorera simba kuma-citizens yekuita right of recall. Kuna MP asingagari nevanhu, kuna kansela asingagari nevanhu, kuna kansela akubira vanhu, kuna kansela asingadzokeri muvanhu. Mune right yokuti a certain percentage mukati taakuda kuti adzoke, ngaadzoke mosarudza mutsva. Mupindare mukomana. Kuparliament toda kuisa bumbiro romutemo rokuti leader of opposition ngaabvumiswe kupinda muparliament ari the official leader of the alternative. Isu tapinda tiri hurumende wandiri kugadzira siti iroro ndiMnangagwa. Ndandi anenge akagara semutungamiri weopposition. Ndatiri kumupukuta paupresident. Ndakatarisa ndikati apa hamira. Ike zvino ndakataura ndikati vedue kuda kwangosara kuVic Falls marete here kupinza mukomana kuno. Kumwe kwese vakati takapedza naye. Isu takataura kuti uyo apinde. I assure you mukandipawo mukana handizoendi kuUnited Nations ndakapfeka scarf nekunopisa. I will not embarrass you. Mupindare mukomana. Mupindare mukomana. Mupindare mukomana. Vachema manje. Ndakanzwa kuti kwanza mbuya neanda takakuisai mucity center muHarare. Tarisai kuruboshwe, tarisai vavengi. Ndikati mukoma, musatarisa kuzvifananidzo, tarisai kuna baba vari kumusoro kudenga. Ndauya kuno kuzoti Vic Falls nyika yedu inosunungurwa chete. Vanhu vagamuchira kuti kuna Mwari anosunungura, ariye mubatsiri wedu. Vatungamiri vakatungamira Mwari asipo vanotungamira pasina. For the past 43 years vatungamiri varipo vari kutungamira Mwari vasipo vari kutungamira pasina. Maona nhema dzamapuwa for 43 years, zamai mukomana for 5 years. Munonditaurira imi, munoramba kuti usabuda. Ndokudza ndakuda kuoneka, mondidzokera imomo. Moti wakuda kuoneka, motiramba uri imomo. Mupindare mukomana. Mupindare mukomana. Totira ndine corruption. Ora inoora kubva kumusoro. We want to fix nyaya corruption munyika muno. How do we fix corruption? Todakisa mapenalties akaoma.
kwete catch and release yokuti kana uri kuZANU-PF ukaba uri kunamba 11 nochimbochinja unoba uri ku7 vakuziva medu kana ukaba mari yenyika unofira mujere. Hatisi kuzobvuma izvozvo tichipinda ndakauza vakomana nevasikana kuti vazhinji venyu ya candidates for chikurumbi abira nyika anofira mujere. We are losing 3 billion because of corruption every year. And if we save that money, tikaisa ku health, tikaisa ku utano, tikanoicheta kuma education, tikaicheta kuma roads, tasumuza nyika. Because we need 1 million for a kilometer. Nyika yafamba, nyika yasumuka. Opinare mkomana? Number 2, talakazira nyaya economy. Kukazira nyaya economy is predictability of doing business. We are open for business, but the country is open for looting and corruption. Lithium, gold, panopinda mkomana, paunochera mgodi, ndopaonesa factory, ndopaoneta value addition, ndopaoneta beneficiation, tokazira mabasa ipo hapo, tokazira mabatiri edu, Zimbabwe yozikanwa kuti made in Zimbabwe. Made in China, made in Germany. We want things to be made in Mamkomana apinda muchaona zvinogadzirwa muno panenge paitarwa kunzi tourism yakapenga made in Zimbabwe. Panenge paitarwa beef inonaka for the European Union made in Zimbabwe. Panenge paitarwa timber irikuenda kunze kwenyika made in Zimbabwe. Fish inorowa musoro kuti papa nagotsi kunaka inenge ichi made in Zimbabwe. Aiwa made in Binga. Nyika inenge yadirwa shuka, nyika inenge yanaka. But zvese zvinotanga neleadership. Zvese zvinotanga nekurongeka. Pahurumende pedu hatisi kuzobvumidza nyaya yekushandisa bond note. Pandiri ngopinda zvawo kuti bond note chinhu chokutanga chandinosainira kuti no more bond note in Zimbabwe. Toita sei nokuti murwere anonzi economy ari panhoo tomboshandisa US dollar munhu wese US dollar muhomwe takamira kugadzirisa mari yedu iri stronger than the US, stronger than the pound. Nokuti chinotanga chasimba leadership for the currency to stabilize. When people have confidence in their leader, they will have confidence in their currency. Opindare mkomana? Makaona zatakaita by inclusive government. We can do far much more under a clear, credible citizen government. Yatineta kutungamira. Ini ndakamira for the past 5 years. Dandiri pa practice. Ndichinyatso kuona kuti pari kukonekwa na mukoma mnangaka ndepapi. Saka pinzai super sub ndiri kugowesa first 5 minutes. Ndinopinda kugowesa. Opinda rakomana. Chaona kuda kutitenzera mnangaka anodonha zvazvikoni. The economy. Toda kugadzira nyaya yetsinga development. Seek first infrastructure. Everything follows. Toda kizanozi ma lines of civilization, lines of communication, lines of power, lines of water, lines of housing. Togadzirisa kumaruwa. Tochinja takauya neprogram inonzi Matura, modernization agenda for the transformation and urbanization of rural areas. Topisa vabereki vedu muzvimatangwena. Dzimba dzeuswa, those are relics of the past. Vanhu kuti varime nemombe, relics of the past. Toda tractor per village. Nyaya yekuti vanhu vaende kunoita chimugojo, misana yaparara. Kwaunoti kwa misana, network hakuna, chero kaisa booster, network hakuna. Toda kugadzira misana yevanhu taisa solar powered boreholes kuti vasaparara misana vaite basa kunoda kubatwa network. Obinare mkomana. Economy tinogadzira $100 billion economy in the key sectors. Kunyanya kuno big force. Tourism. Toda kuti kuno kutakugadzira kune kuri better than Las Vegas. Kune kuri better than tourist attractions anozikana across the whole world. Bazvinotanga nekugadzira the economic environment. Ndonya tinogadzira big force inechizikana kuti inzvimbo yemufaro. Inzvimbo safety, inzvimbo investment under our government. To are better than any other tourist attraction. Number 3,
inyaya social services nokutopedza nyaya education isu patiri kupinda. Education is the foundation of any country. Our country is an education nation. We must have better universities, best universities globally. Not just one university. Don't want to have a university in every province, but also in every. There must be a Victoria Falls University. Hoteliers. Hotel and tourism industry. The best standards. Tovatava standard bearers. But grade 1 to grade 7. Mwana ngapi de chikoro urumende chiketa for free universal education. We are going to be responsible with your money. You must trust us and trust us with this responsibility. From 1 to Form 6, as from 1 to 6, exam fee. For South Africa, they don't pay exam fee. It's an administrative cost. It's an unnecessary burden. One of us are going to because of exam fee. No exam fee. Once you pay school fees, that is the end of it. Government must come in with the administrative cost. But examination authority, Zimsek results are no leaker, Zimsek quality at Zikira. We want to have an examining body quality and standard better than Oxford, better than Cambridge. Kutizorere standard education. Munwesa no bana kuzalika na chipinda Zimbabwe. Arikunorowa vanhu vakafunda zvepamsoro nokutileta isa education yedu pamsoro. Chimwe chatinoda kugadzira ipapo kudzorera the dignity of the teacher. Teacher anofana kudzokera uremu hwake atambire mari tichimupinda tinokurwa ne540 kana takunopedza gore tonokurwa 1000. Teacher kana wakafara vana vakafara opinda remkomana patinogadzisawo panyaya baba nyaya tinogadza nyaya curriculum nesyllabus nyaya yemakala akatsvetwa achimbozwa kuvabereki mukomana achingopinda bye bye makala bye bye. Inova kuma expense education, not one that is imposed by government. So this is what they used to do, who wanted to impose his own curriculum. We need consultative leadership, else that we define the curriculum yenyu. Baberekiwedu 65 years and above, tirikukurangarirai, unofana kuti kana wakura kune zvirwere zvemazera, unofana ngoti ukapinda muchipatara nezvipatara tichagadzira. Vamwe muchanyembera kurwara tagadzira zvipatara nokuti ndenge ya 5-star hospital hotel unotoda ndiri kurwara kuti ungonorara kuchipatara wobvunza kuti uri kunzwai ndonzwa mufaro. Madhara edu, vanagogo vedu, izalukazi letu, avatala vetu sifuni kuti hai vaende kunopuhwa chokutanga mudyandigere. Munhu ngaasaita mudyandimire muZimbabwe. Hatidi kukanganisa zvakaiswa mubhaibheri kuti munhu achadya cheziya. MuZimbabwe munhu anodya ziya nokuda kwehurumende. We want pensions to be restored. A lot of the pensions have been wiped out. We must restore, according to the Smith report, the value of pensions. Government must intervene to compensate. Beyond that, those who are 65 years and above, toda kuti muwane ukuhoreswa sezvinoitwa kune dzimwe nyika. Hatisi kunohoresa hedu apfana nokutanga nokuti mari yedu inogona kuremerwa, but with time tine unemployment benefit. Kana mukomana mambomba 5 years achofa, mune makuona kuti nyika yakupfira-pfira, mune makuona kuti nyika yanaka. Panga aripoyi ane mwana wedu Zimbabwe kubva 1980 iye mukoma wangu ina Mugabe vakaita dzakanyika. Hamuzvizivi here? Kusvika Mugabe ati ZANU-PF haisi fit for purpose. Asati afa wakasiya ataura
akataura shoko raakasiya ati ngaritwe zvika ndinokumbira kuti ngaapinda hake mu asi ndopaunoona iwe unokuti pamberi nyeje unoti pamberi papi pasingasvikwi ndechii muisi wayo akati haichaiti chibhakira here kana chikunwe chibhakira here kana umunwe yero here kana girini tripusi here kana imwe yaya komana here kana mudhara opinda here mukomana Vic Falls makapenga zviro here maoko makapenga I'm in love with Vic Falls. Thank you so much. So yes, that is our agenda on the social services. We are also going to cater for PWD, persons with disabilities. Kuita my government department, the government, take the budget. Yokuchengeteza kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Muma cities, tirikuda kudzorera my executive mayor. Asi muve nesimba rekubvisa mayor. Accountability. We want to retain executive mayors to visa intervention and interference in government in the cities. Knowing a reform, Yatrukucheterayo, Tichipinda, Vesavaka Sumana Scala, Trukunofra Majere, no Atini, and also politics in this country. But Vesavaka gateway, and the freedom we are. Timbako, Panama Komanaga Pinda, Banezano Pinda Maprasu. But when the young men end us, because they know that we are entering government. Imi amusizere. Ini mropesina maku focus of voter, then dakamira bagete. Repa State House. Ndandu kuzati zirukudoni. Ayo andakanzwa kwese kuulilima. Vakati siya voter sipuni kuti umfana kangene. Umfana kangene. Sinokana ilima voter Victoria Falls. Ndikukumbira kuti kuno muno Vic Falls panoverengwa mavhoti munangagwa katutu. Mukomana panonzi MP Triple C Sidutu. Panonzi ZANU PF. Ndinokumbira kuti chimboisawo mutungamiri mutsva ari kuuya nemari itsva, ari kuuya nesimba itsva, ari kuuya nemuono mutsva, ari kuuya nezvitsva, ari kuuya nehurumende itsva, ari kuuya nedzidzo itsva, ari kuuya neVic Falls itsva, ari kuuya nekuroora. Navazhinji venyu makangoenda kunotora ana ivani. No lobola, no makanzwana, kana mkomana apinda mchato wa vodi. Wawuyaka. Zvinizova manizwe. Nokutenda Vic Falls, are you ready for a new government? Are you ready for change? Are you ready for a new leader? Are you ready for an MP? Kunoti na MP wedu. Watakati muchete, tatina brother tuwe kamuwela, sondela my brother. Vusi, sondela, wela. We are a mature citizens movement. Tinoseka vane vachitaura mamwe professor vachirasika haana mastructure manje munochema neye isina structure ndekuti hauzivi tiri kuuya here kana tiri kuenda tina siyagena nyovhani siyahamba nyovhani. When you least expect us, makaona zvatakaita pama-by-elections. Thank you Victoria Falls. Takanga tine ma-by-elections 28 across the whole country. Takanorwa ZANU PF get score odds 19 out of 28. That's not a small thing. Pamakanza tatine 149 by-elections in 2022. Takanorwa 89 out of
149. That's not a small one. Murijeni muno panozi vari kugadza mamwe president ndakaenda shezwa kuZambia vamunanga kwakashamisika vaona ndiri kuhigh table kwakune maheads of state ndandiri padai pamusoro ndokuvapanzi mukuru weopposition kuZimbabwe vaChamisa wemuzokorokondedza vaHH step yandakarowa ipapo ndakaona munangagwachi ndaita kunge pasi panopisa vantu vakuru vakati kugara ndakaona dzevangu tanga tiri papractice rwendo runo ndezvedu gore rino nderedu makorokoto Zimbabwe makorokoto MP Tatina Baba Due. It did a fantastic job. One thing I like about it is not after positions. Again, it's not about the position. It's about my commitment to a new great Zimbabwe. So a new great Zimbabwe is Garo Zagawanda. Bamani Vachidikwa Honolulu Sema ambassador. Bamani Vachidikwa Venezuela. Nobody in this abasa. Bataka Batawirana. Tikatitano MP futari kuya kuno. Anowamkoma natapeza maprocess edu nemacitizens ndovatati vusi ndiye wamakatipa vusi moyo ndiye MP wedu muri kumupinza here mkomana akangene uchaka akangene uchaka akangene abantu bakithi sihlobo zami ezithandekayo siyabonga ukuza kwenu ngakule indawo amafitshane enthanda ukwakhuluma ukuthi umlimi ubempile yami indima ngo2018 ngayichova ngayigqiba okwamanje umlimi usefakile ulumfowethu konke lakho konke kulesikhathi sakho asivumeleni ukuthi simsekele osekhona siyeni phambili uJakangene halawo yebo. That is what we do here. Even mkomana akapinda atirambiri Moses rukuitwa izvo kunokuti wapinda mukati vamwe vanorambira mukati ini ndangopinda mukandipa 5 years dzangu ndogadzira nyika ndapedza ndoita rimwe basa ndotaura kuna Mugabe ndotaura kuna Chitepo kuti zvamakakanganisa zviya mudhala wedu Nkomo your agenda I fulfilled. Zimbabwe is united, Zimbabwe is prosperous, Zimbabwe is #1, Zimbabwe is strongest together, Zimbabwe is top, Zimbabwe is big on the world map. Togadzira nyika yofamba zvakadii vatungamiri ngavazoe they are like diapers or napkins. They must be regularly changed so that there is comfort to the child. And the child is the country. Baba Fus, what say you to the electorate? Mahwashini Mose Mutozi Chwani Machoma Bwanji Maswera Singh Nichonile njani Ndwalumba logo Chamisa hoye Matokini hoye Marelwezi hoye Marumburai hoye Wade hoye Nkosana hoye Die together fellas hoye Nyabonga kakhulu Nyabonga folo somuhle Ngizwa ngithithekile ukulibona libanengi kangaka Ngithanda ukubonga okokuqala uNkulunkulu ukunginika leli thuba ukuthi ngimi phambi kwenu nginikhokhele ngibonge njalo leadership ye party chairman ubaba Peter Sibanda ama local citizen champions ngithanda ukulibonga zakhamizi kulaba who've always believed in me lindaba ayiqali lapha lindaba ayiqala khona le ngo2002 ngini jaha ngineminyaka ewu21 hayi ngisamuhle ngisakhombeka yikho kwaqala khona lindaba I believed in this change project since then kuze kube namhlanje ngibonga upresident ubaba Chamisa
kwake kwayezakala nxa umuntu esakhula kwaba ngani kukhona emsikazi ekhansilini engangazi upresident wama wathi hayi usakhula ujaha umxoleleni. Namhlanje ngiyama njengenkokheli hathi ngoba nihlakaniphile kodwa uNkulunkulu ekwenze kwaba njalo. Ngithanda ukubonga kakhulu support oluvela njalo kupresident. Mina upresident ngamkholwa kudala akuveli namhlanje 2012 kusemuva khonale. I've always believed in his leadership. La namhlanje president silusapho lweVictoria Falls siyakukholwa ukuthi ngempela uzasisa eKhenani. Ngiyabonga. He was also our candidate because we want a united vote. A genuine war veteran, the man who fought during the liberation struggle. Ingalagata, Italia Matao, Nyaliklonipa Bab, Nyaliklonipa Kaku. Thank you. I salute him. I honor him. Very committed to our country. Thank you so much. Salibonani Zakhamuzi. Ninjani Zakhamuzi za Victoria Falls. Siyajabula siyalibonga Zakhamuzi za Victoria Falls ukuzakwemukela upresident wethu. President Honorable Chamisa, you are the only hope for this citizen. People are banking on you, President. People are suffering, President. Zakhamuzi zakithi siyabonga, siyalethula isibhoke ekhanda, siyalihlonipha, asikhipeni izanu-PF. The reason why I joined this progressive party, it is because they are doing something that is wrong. They are doing what is not supposed to be done to the citizen. What they are doing is it defeats the whole purpose of why we went to this party. Ladies and gentlemen, I want to salute you all today, and I must bank and support this young man, Vusa Moyo. Zakhamuzi, liyakwazi okonakeleyo, kodwa hayi, let's forgive and forget. Siyabonga. Uyazwa ukuthi umdala wami utshele iqiniso ukuthi hayi ujaha is the only choice. Ngiyalibonga baba Magwisi ukhona? Baba Magwisi unga? We acknowledge Baba Magwisi from Zipra, in Zapu. We acknowledge our war veterans. I want to Munzoe is also here. We acknowledge you, our veterans of the struggle. One of the things we want to correct is this whole abuse of our veterans. They've been vetted since 1980. They are still being vetted. Every election they have to be vetted. No, we must give dignity to our veterans. That is what civilized jurisdictions do. We want you to have a civilized life and to give reward to your sacrifice and effort. There shall be freedom. You fought for freedom, we shall deliver it. You fought for land, we shall secure it. You fought for land, we shall give you title deeds. You fought for the liberation, there shall be liberation in this country. You fought for progress. In this way, Liza Tutuka, Umfana Kangena. Kangena, Umfana Kangena. We all thank you, honorables. Let's go to Parliament, represent the people. Don't be missing persons. Be a member of Parliament so that you save our people. I also know here in Vic Falls, I've received a lot of reports. Zema councillors and Msikans, Musikans operator corruption. One or two. I want to tell you this. We will not tolerate nyaya yokutwainga mukanso wonoita madhiri nanaobedi mpofu wonoita madhiri namakanso workers to shortchange the residents, to shortchange the citizens. Once bitten, twice shy. I can warn you, if you are going to do it, we are going to descend on you with the force of a hippopotamus. No jokes. We want accountability. We want our country
represent people. The only reason why you survived is because you had ZANU-PF in government, so you were protected. Under our government, we are going to come to you with the precision of a butcher's cleaver slicing through meat and bone. We will not spare you. If you are going to be funny, any tomfoolery, we will deal with you. Stop your corruption. Stop your greed. Stop being hungry. Serve the people. Don't represent your stomachs. We want citizens to respect the CCC for values, for accountability, for responsibility, for being different. Our councillors, we are the councillors, come here. Where's my in? We don't want fun things. Go and serve the people. Yeah. Right. We are not going because it's time up and we don't want to have problems. I received a call from the police. They were complaining. They said, Mr. President, we don't want you to cross your path, but we want things to be done properly. So please, Tedani Ama meetings while there's still time. So we want to be very fast, no slogans, just the name and the what. Just the name and the what. As Kalisen, from that end. Salibonan Victoria Falls. Igamalami ngumambume Ephias, popularly known as Mbume Zwabantu, Ward 1. Salbonan Victoria Falls, Samoshe. Nyabonga, my name is Edmond Show, well known as Goshen. You know what it means. Thank you so much. 2023! Sorry. Discipline is very important. I said name and what. Salibonani, Ibizo Mulungile Nyoni for Ward 3. Thank you. Salibonani, igama lami nguPastor Chief Mkuni Ward 4. Mapona benu monseni. Izina langu Luis Ngube Ward 5. Mwapona. Izina nguDerek Musaga Ward 6 Twalumba. Salibonani. Igama nguPrince Thuso Dilelihle Moyo Ward 7. Mwakwashini Mose. Izina langu Priscilla Mhlanga Ward 8. Ngapona beni monse. Mthunzi Mpofu Ward 9. Salibonani Victoria Falls. Mina ngiunkanyiso Sibendi Ward 10 Victoria Falls. Victoria Falls omuhle. Nalibingelela lonke igama lami uDaniel Moyo Ward 11 yabonga. Salibonani lonke Victoria Falls. Igama lami mina nguMike Mathe ku Ward 1. Mathe. Siyabonga. Shantiso Chuma Chidove Ward 2. Wagera District Council. Salibonani lonke. Igama lami nguRoland Mureki Ward 3 Kachechete. Kishona Janza Kamuzi. Gwenya Malvin Chambis Ward 5. Big Jambes Nale. Ah, big man, thank you. Salibonani badala. Igama lami nguSikhanyiso Moyo Piara Ward 2. Salibonani lonke. Igama lami nguRegina Khumalo Kachechete Ward 3 Piano. Salibonani lonke. Igama lami nguMukwani Dlovu Ward 4 PR. Salibonani. Mina nguSiloledi Sibongo Sibanda Ward 7.
Piara. Mwacha mabwanji mose? Nina Maria Piri, Ward 4 Piara, Council Victoria Falls. Thank you, Victoria Falls. You have seen our team. We are asking you to vote for our team. We are asking you to vote for the Triple C. And I know I've heard complaints. I'm saying to the councillors here present, stop umbulu. Asifuni dots. Asifuni umbulu. Asifuni usimenemen. Asifuni abakhokheli bayabusa esimenemen. Sifuni ukumusa okuqondileyo. Anjo Vic Falls. Where's Wayne? I'm coming here to put my name on the block to defend you, not to embarrass us. If you are going to embarrass us, who will harass you? We are going to pull you out of council. Go and serve the residents. They have a lot of confidence in us. They trust us. Don't squander that goodwill. Don't squander that trust because you are pursuing your own narrow interests. We are going to prioritize the collective citizen interest in our new dispensation, and it shall be done accordingly. Once split and twice shy, I've told you, be warned, be advised. Thank you. You know, Munangagwa rari yake no tambra na ona chinzi mirai musabuda mabhazi mirai tikupe ichike ima mwendi zroere maoko Vic Falls zroere maoko. I value this love, I value this loyalty, I value this respect and this honor. Thank you Mutawakazi Omuke. Thank you so much Sakamuzi. Thank you so much. Thank you for the love, Victoria Falls. God bless you. Let's go and win Zimbabwe for change. Let's go and vote and